Right, vabhemi vemhiripiri maswera sei uyai panapa titaurirane vanhu vari kupemberera zvisingaiti. Hanzi 31 July yanga iri it was a success because hanzi nyika dzekunze dzakaona nyaya dzacho kuti vanhu havasi kufarira Cape 3. Vamwe vari kutaura zvakasiyana siyana, vamwe vari kuti chinhu hachina kubudirira, chinhu hachina kuningirikana. What do you think? Let's meet izvezvi timbotaura. Let's meet, let's have a tete, let's reason, ngatitaurirane, let's reason together. Tiudzane kuti imi maionawo sei nyaya. Do you think kuti it was a success or it was a failure? So ndaka cooler down tichinzwisisana, and I know kuti there is a lot of people vari kuda kupinda pachivhiti izvezvi. Karondibata namba dzangu ndakutokusira ipa babobvo wandudzo kuti because I want to discuss ndichikubvunza ma questions. If you are interested, ngatigare taonesana nhasi ndolongonzwa about nyaya iyoyi. Rekedza nditotanga this old man, he is a war veteran by the way, ndiye send this message achitaura kuti zvoni it was a success. Munoona ndiri kufara zvikuru nokuti zvataida chaizvo zvakaita. Ukaona ziya izi muti uchizununguka ziva kuti kune mhepo. Muti haungozununguki wega pasina mhepo. Saka isusu pane zvatakatozunungutsa pane zvatakaita. Saka zvinotoratidza kuti miti yakazununguka uye zvakanzikwa kuti isusu hatisi kuchida chinhu ichi. Zvakatonzikwa hongu dzingave nharo asi zvakanzikwa kureva kuti isu hatimiriba nokuti takatonzikwa. Saka ngatienderere mberi nemutambo wedu vakomana. Takatonzikwa kuti hatisi kuchida chinhu ichi. Zinana kebhu zese hatizvide. Saka tanzikwa ivo vakazinzwa. Vazinzwa tese tatarirana tatuzurirana. Isu hatidi, ivo vari kuda kuedza kuzama kumanikidzira kuti zviite. Vedu we ndinogara kurudzira kuti ngatibatanei, ngatiregerei kutukana, ngatiregerei kuitirana zveutsinye, ngatiitei mushandira pamwe, tifambe pamwe chete tichiita chinhu chimwe chete zvinotibatsira. Uye tinogara tichitoziva kuti tatobudirira nokuti tikabatana tatobudirira, tikabatana tabuda. Uye kwatiri kuenda uku kunongoda kubatana hama dzangu. Handi muri kuona kuti pakuita kwese kwatakaita ndinonyanya kutenda zvikuru vachengetedzi vomutemo vese kubva kumasoja kusvika kumapurisa nevemaprisons. Vanhu ava zvokwadi vane pamoyo nokuti rwendo runo hapana kana akarohwa, hapana kana akasungwa. Kunyangwezvo pakavhiringidzika kuti vamwe vaiti stay away, vamwe vachiti tinonomacha. Zvinhu izvozvo zvakatotinunurawo nokuti vamwe vakaita stay away zvikanunura kuti mutaoni musinawo kuvhurwa. Vamwe vakaita kuuya vachitonomacha zvikaitawo kuti mutaoni makaitawo vanhu. Saka izvozvo zvose zvakatinunura. Saka tiri kuti hapana chakambokanganisika. Musazobaya nemumaziso zvenyu muchiti zvingadai zvakazodai zvakadai. Mamiriro azvakatoita iwayo tinoatenda nokuti zvakatoita chimiso. Kunyange zvikanzi zvanga zvisina kurongeka, pane chinorongeka here hama dzangu? Zvinenge zvatoitika zvaitika. Totovharira izvozvo nokuti ndo marongekero azvatoita. Panze pekuti tingadai takangorega kana kutaura. Iko kutotaura kwataitoita ikoko taitozunungutsa miti mihombe chaiyo yakazununguka. Saka kuzununguka kwemiti kunoratidza kuti kune mhepo iri kubva nekuchamhembe kana nekumaodzanyemba kana nekumabhazuva kana nekumavirira. Saka ukaona miti ichitozununguka zvekutogonya kudai kureva kuti mhepo iyo yakawandisa. Saka mhepo yedu yakati wandei pakuzunungutsa kwayaiita miti. Saka manherano ndiri kuti ngatizivei kuti nyoka yemabhunu mwana wedu. Tinotorwadziwa chaizvo nenyaya yanyoka yemabhunu. Nyoka yemabhunu mwana wedu. Saka zvimwe zvese zvinenge zvinyebwa kuedza kutraya kuda kuti vhiringidza pfungwa isusu. Saka musavhiringike zvenyu pfungwa. Nyoka yemabhunu mwana wedu isu. Uonaika isu patakaenda kujeri vanhu vaiti hayewa vanonofirako havadzoki vakazodai. Asi kune vanhu vaitotichengeta. Ivo vachengetedzi vejeri vaya vana vedu ende vari kuchengeta vanhu zvakanaka chaizvo.
especially vanenge vabatwa nezvematongerwo enyika vari kubatwa zvakanaka kumajere uko, zvokuti varume kudzai vanhu vari kumajere, kudzai uwo nyangwe ivo vanhu vanoendesa vanhu vanenge vasunga kungoita zvebasa, vanhu vaya vane supamwoyo, vana vedu tigere navo mumarokesheni. Havagari kuseri kwaSamora uko sekutaura kwazvinoitwa kunzi seri kwaSamora, havagari kumasabhabha, tinogara navo mumarokesheni. Vana vedu vanotoriwa kumaruzevha, vakadzi vavo vari kumaruzevha, vari kutorimawo vari kumaruzevha, saka vanototiteverawo vachitoda zvatinenge tichida.